Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi mukoma makadii henyu, ndinodawo kubetserwa, yangu haisi confession, nyaya yangu yakamira yakadai. Mugore ra2008 amai vangu vainge vachiita zvekutengesa vachibuda kunze kwenyika, so inini ndainge ndichisara nevaning'ina vangu kana ivo amai vasipo. Vaenda kunotengesa zvinhu izvo zvavainge vachitengesa kunze kwenyika, so amai vakati vasipo kudero, ndakasara ndikabva ndatanga kuitawo musikanzwa, ndikabva ndapa boyfriend yeshamwari yangu matools avo ainge akakumbirwa naamai vangu kune vamwe mukoma avo vainge vachiroja pamba pedu. So mukoma uyu akazotadza kudzosa matools aya kusvika mama vadzoka kubva kunotengesa uko kwavainge vachitengesa vari kunze kwenyika. Mama vakati vadzoka kumba vakabva vawana kuti matools ainge asimo mumba, ndokubva vabvunza. Ndikati ndakapa nhingi, vakabva vati hande kune uyo wacho wawakapa. Tikaenda, munhu uya akabva atanga kuramba nematools aya. So mama vakabva vabatikana nazvo zvikuru, ndokubva vandidzinga mumba. Musi wavakandidzinga mumba wainge watova usiku. Ivo mama vachindidzinga mumba vakabva vati kwandiri, buda mumba uende kunotsvaka matools unge uchidzoka nawo pano. So ndakabuda ndokubva ndananga kumba kwevamwe vatainge tichiti ndivo bhudhi. Tainge tichivati bhudhi Roni, ndichida kuti vange vachindiperekedza kumatools. But ndakati ndasvika kumba kwevaya vatainge tichiti bhudhi Roni, Roni uya akabva ati kwandiri, chirara then tobva tazoenda mangwana makuseni. So by that time Roni uyu ainge achishanda kuZimasco kukwekwe achigara neyounger brother yake. So iye ainge achishandisa 2 rooms if I am not mistaken. So mubedroom make maiva nemibhedha miviri iyo yainge irimo. So iye akabva ati kwandiri, iwewe chirara pane umwe mubhedha. Iye akabva arara pane umwe mubhedha, but paakazomuka painge patova pakati peusiku, ndokubva atanga kundibata mukomanashi. Ndakamuka mangwana makuseni kudzokera kumba, handina kana ani zvake wandakamboudza kuti vaya vatainge tichiti bhudhi vainge vakandibata chibharo. Amai vakazoshaya zvavo, ndisina kana kumbogara ndavataurira. Ndakazobvawo ndikabva ndauya kuno kunyika yavatorwa ndiko kwandiri. So bhudhi ava pavakandibata ndakabva ndaita pamuviri, apo pandakazobara mwana wandiinaye. Nhasi mwana uyu wandiri kutaura nezvake atova ne14 years. Nyaya yandanyorera ndeyekuti ndiri kutsvakawo mukomana uyu anonzi Roni. Ndakaguma achigara ku7 mukwekwe neyounger brother yake iyo yainge ichinzi Rodi. Iye Roni uyu ainge achishanda kumwe kunonzi kuZimasco. Please ndiri kukumbirawo kuti munge muchindibatsirawo nekutsvaka munhu uyu anonzi Roni. Kana maposta please ndiziviseiwo ndikwanise kuzoteverera mucomment section. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangooma hazvo vedwe. So paya mainge makati handifanire kuti ndinge ndichitaura mazita evanhu avo vanenge vachifungidzira kuti vanenge vakapara mhosva, but apa vahanzvadzi vari kuti ivo vari kutsvaka iye wacho anonzi Roni, so that mwana wavo wavakaita naivo vainge vachinzi bhudhi Roni, so that mwana uyo wavakazoita neuyo wavainge vachiti bhudhi Roni akwanise kuziva kuti ava ndivo baba vangu. Hey, zvakangooma hazvo vedwe, asi please ngatitaureiwo navo mucomment section. If you know anyone anonzi Roni uyo ainge achishanda kuZimasco aigara kukwekwe, please you can inbox me toona kuti ndingakusanganidzai sei navanzvadzi vedu ava. Regei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu. Asi kana mava kuposta nyaya yangu, please ndapota zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchivanza chiso changu chaizvo. Nyaya yangu yakati rebei,
but regai ndingotaura nyaya yangu muchidimbu, asi ndichazama kuti munge muchizoinzwisisa. Kana kuri kunzi pane zvamunenge musina kunzwisisa, please munokwanisa inyu kundifonera. I am always free. Mukomanashi, nyaya yangu secret neconfession. Murume wangu ndi businessman, anozivikanwa, saka iye akandiroora ndokubva tachata, ende takatochatawo muchato wakadadisa. Ndakagara nemurume wangu for 3 years tisina kana mwana. Zvinhu izvi zvakabva zvatanga kundidya mumwoyo mangu kuti iye ainge achitenga maproperties ainge akawanda, but isusu tainge tisina mwana. Ndainge ndichiti kana ndikamuudza kuti ndanzwa apo pari kunzi pane umwe munhu anogara ipapo anogona kuita izvi zvekuuchika, murume wangu ainge asingambodi kana kunzwa nezvazvo. Dzimwe nguva murume wangu aikwanisa kundiudza kuti ngatimbopindai pafasting, tichifastirawo kuti Mwari vakwanise kutipa mwana. But dambudziko raizoitika rainge riri rekuti ndaizoona kuti iye murume wangu kunyangwe ainge achiti tiri pafasting, iniwo ndaitopinda pafasting ndichiti inini nemurume wangu tiri kuita chinhu 1. But ndakazotanga kuona kuti murume wangu iye ainge achindinyepera. There was this other day ameno kuti ndainge ndichitsvake mumotikari make, ndokubva ndaona kuti mumotikari make maitova nemadonuts airakidza kuti ainge abva mukudyiwa, zvichireva kuti murume wangu ainge achingondinyepera kuti inini naye tose tiri pamutsanyo, but dzose idzi dzainge dziri nhema. Murume wangu iye ainge achiti kana akabuda zviya achienda kumabusinesses ake aikwanisa kunotenga chikafu obva adya ikoko. Dzimwe nguva paanozodzoka achibva kumabusinesses ake aibva akuudza kuti inini ndiri pa day and night ndiri kutsanya. Saka simba rekuti ndirambe ndichingomumanikidza kuti tadii tambofamba taona kuti chiri kukonzeresa kuti inini mimba yacho isabatira, because zvaiitika ndezvekuti ndaiti kana ndiri kuhope ndairota ndiine pamuviri. Zvinhu izvi zvaigara zvichingondishungurudza because vanhu vazhinji vainge vachingondiudza kuti hope dzacho, the way yauri kutaura kuti ndo zvaunorota, zvinorakidza kuti maybe uri kutobatira pamuviri but unenge uchitopiwa pamuviri nezvikwambo. Saka nemanamatiro ose ainge achiita murume wangu, handina kana kumbogara ndasuspekta kuti murume wangu angava ari munhu anganzi anobata-bata mishonga, because iye aiva munhu ainge akavenga especially zvinhu zvinenge zviine un'anga mukati. So I never suspected anything. Inini ndainge ndava kutofunga kuti maybe inini ndini ndisiri kusimbisisa pandinenge ndakapfugama ndichinamata, but sezvisinei, no matter how hard I tried kuti ndinge ndichinyengetera, but mwana akaramba kuuya. I tried all the means yekuti zvimwe zvinhu ndinge ndichiita in secret, like zviya zvekushandisa zvimwe zvinoshandisiwa kana uchida kusuka chibereko, but no matter how hard I would try, hapana kana change yainge ichiitika. At that time pane vamwe vakazouya ndokubva vatanga kugara panext door neapo patainge tichigara. Soon after murume wangu abva mukutenga imwe imba. Murume wangu mukutenga maproperties ake ainge achiita, aisatenga mastand kwete, aitenga dzimba dziya dzinenge dzakatovakwa kudhara, but iye aiti kana atenga imba yake ane chimwe chikwata chake chaainge achiti it's his prayer group, ende chikwata ichi chainge chiri maprayer warriors evanhurume chete. Here and there vanhu vaya vaimboya kumba kwangu vaiti kana vakauya hongu ndaitovanzwa kuti vanenge vachitonamata. On most occasions vaiselekta imwe room iyo yavanenge vachiti kana vakapinda mairi vanenge vachida kuita their all night prayer. Saka murume wangu ndaisambova kana neany reason yekuti ndinge ndichimususpekta kuti maybe pane zvimwe zvinhu zvaanoita. Zvaaita ndezvekuti aiti kana akatenga imba aibva andiudza kuti inini my prayer group we are going to pray for the house that I have just bought, kuitira kuti kana paine zvimwe zvinhu zvinenge zvakaitwa pamba ipapo zvisawana simba. But zvose izvi murume wangu aizviita ari ega.
some of the members vemuma prayer groups ake. Saka vaienda kuya vobva vanorara vachinamata. That is what happened paakazotenga imba iyo yandakazotanga kusangana nezvimwe zvinhu zvandainge ndava kusanzwisisa. Saka ndakati ndatanga kugara pamba ipapo, there were some things zvandainge ndichingoita in secret nekuda kwehope idzo dzandainge ndava kungosangana nazvo. Ndakabva ndatanga kuwirirana nevamwe amai vainge vauya kuzoloja pane imwe imba yainge iri panext door neiyo yatainge tava kutanga kugara. Mukunowirirana navo amai ava, ndakabva ndatanga kuvaudza hope dzose idzo dzandainge ndichingogara ndichingorota. Amai vaya vakabva vati hazvinetse, it all depends with you kana usingatyi, nekuti inini ndinongonzwawo vamwe vanhu vachiti mutsvairo chinhu chekuti chinokwanisa kukurakidza zvinhu zvakati wandei zvinenge zvichiitika muimba iyo yaunorara uri mairi. Saka amai vaya ndivo vakabva vazondidzidzisa zvimwe zvekuti unokwanisa kutora kana mugoti nehupfu wobva wangozendamisa mugoti uya paside redoor kana wava kuenda kunorara wobva wangomwaya zvihupfu zvishoma paside. Saka nekuziva behavior yemurume wangu, ndainge ndava kutaimira mazuva aya aanenge achiti iye anenge achimboenda pamabusiness trips. Ndaiti pakunorara paya ndaibva ndatora mugoti wangu ndobva ndauzendamisa paside pedo ndobva ndamwaya zvihupfu. Ndaiti kana ndikaita sekudaro ndairota dzimwe hope dzaiita kunge dzaidudzira kuti iye murume wangu munhu anofarira kubata mishonga. But ndaizoti kana ndamuka kuti ndinge ndichibhilivha zvose zvandainge ndichirota zvaindiremera, because murume wangu, he was someone who was very prayerful and he was very judgmental. Zviya zvekuti kunyangwe tichiona kana movie chaiyo kana pakaita sekunge pane zvimwe zvinhu zvinenge zvichiinvolva n'anga nei, aibva atanga kutojaja kutoti these people are very wicked and vanoenda kugehena chete. Saka I never thought kuti murume wangu might be someone anotoendawo kudzin'anga nedzimwe nzvimbo dzakasiyana-siyana. Mukadzi uya ndakati ndichingoramba ndichingomudza hope dzese idzo dzandainge ndichirota, ndipo paakabva azondiudza kuti ndinokwanisa kutora dish ndobva ndazadza dish riya nemvura ndobva ndaisa mutsvairo wangu mudishi muya. Akandiudza kuti kana paine munhu uyo anopota achindipindira muimba iyo yandinorara ndiri mairi, pane zvandichaona pamutsvairo ipapo. Ende mukoma zvakabva zvaitika sekudaro. From that day pandakamuka ndichiona kuti mutsvairo uyo wandainge ndakarara ndakaisa mudishi iro rainge riine mvura yainge iri shoma, ndakamuka ndikabva ndaona kuti mutsvairo wainge wakazendamiswa paside ende dish rainge rabviswa apo pandainge ndakariisa. Zvekare mvura iyo yainge iri mudish yainge isisimo. Pandakaona zvinhu izvozvo ndakanzwa kutya. From that day zvandainge ndava kuita, ndainge ndava kuti kana murume wangu asipo pamba ndaisarudza kuti ndinge ndichienda kunorara namaid, because pane zvimwe zvinhu zvandainge ndichingonzwa like zvainge zvichingomhanya mubedroom mangu, especially usiku paya pandinenge ndakarara. But zvazvaiita zvinhu izvi ndaitanga kuzvinzwira ndiri kuhope. So paya pandinozonopepuka ndobva ndanzwa kuti zvose zvinenge zvichimhanya mubedroom zvinobva zvangoti zii, sezviya zvinoita makonzo kuti kana wakarara wakadzima light unenge uchimanzwa makonzo achimhanya. But the moment yaunozongonobatidza light makonzo ose anobva angoti zii. Ndo zvainge zvichiitika kwandiri. Ndaiti paya pakunopepuka zvose zvinenge zvichimhanya zvichiita noise mubedroom zvaibva zvangoti zii. Saka mukomanashi ndakabva ndazofunga rimwe zano ndokubva ndatangawo kufambawo mumaprofita akasiyana-siyana. Asi ndakati ndaita sarudzo yekuti ndinge ndichitanga kufambawo mumaprofita, mukoma ndakabva ndazobatwa chibharo ndiriko kumaprofita ikoko. Handizivi kuti muporofita uyu akatanga andiitira minamato here, but first time pandakatanga kusangana naye pabonde zvainge zvisiri zvekuwirirana. Zvaitova zviri zviya zvekuti the way yaakandipinda nayo handina kumbofungidzira kuti muporofita iyeye achazoguma aita bonde neni, because ndakati ndakapfugama iye aita zvekushandira muimba yake, aigara mu1 room and ainge asina mukadzi. Saka pandakasvika apo paainge achigara ndaifungidzira kuti anoshandira panze. Akati apedza kundishandira pakrawa rake akabva ati tinofanira kuti tinge tichipinda mumba kuti apedzise mimwe
minamato. Sezvo kunze kwainge kwati svibei, akati iye haatendedzwe kuti ange achishandira munhu kana zuva ranyura. Saka takabva tapinda mumba make. Tava mumba make, iye akabva atanga kundiudza kuti ndine dzimwe nyora hanzi dzandainge ndakatemererwa nemurume wangu. Nyora idzi hanzi dzainge dziri pamafudzi angu nekumusana. Saka akabva aita kuti ndinge ndichikwiridzira t-shirt iyo yandainge ndakapfeka. Zvinhu zvose izvi mukoma zvakaitika so fast, pasina kana time. Ndakabva ndaona kuti ainge ava kutotanga kutondibata mazamu angu. Kubva ipapo ndokubva atondiwisira pamubhedha pake ndokubva asangana neni. From there on akabva andipa dzimwe nhombo idzo dzaakandiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizoisa nhombo idzodzo mupilo iyo yandinotsamira kana ndakarara. Ndokubva ndaita sekudaro, but kubva zvandakazoisa nhombo idzodzo mupilo mukoma, ndakabva ndangotanga kungorota muporofita uya. Inini nemuporofita uya takazongoramba tongosangana. Dzimwe nguva ndainge ndava kutoti murume wangu kana asipo pamba afambira zvinhu zvemabhizinesis ake, ndaibva ndadana muporofita uya otouya obva arara kumba kwangu. Mukoma ndakazobatira pamuviri pemuporofita uya ndokubva ndazozvara mwana wangu. Saka chava kuitika mukoma nacho ndechekuti mwana wangu uyu akura ende mwana uyu ari kuda kuroorwa. Saka handichazivi kuti iye murume wangu anozviziva here, because according kumuporofita uya akabva andiudza kuti iye murume wangu akaromba. That is why inini naye tisingakwanise kuita mwana. Ende by that time iyoyo pandakazomitiswa nemuporofita uyu akagara atondiudza kuti kunyangwe ukaramba uri mumarriage iyi hapana mwana achabuda mumarriage iyoyo. At that time ainge achindiudza kuti anoda kuti ndinge ndichiita mudzimai wake, but ndakaramba nekuda kwekuti kumusha uko already ndakabva ndanzwa kuti ainge atori nemadzimai maviri. Saka ndakabva ndaona kuti pandainge ndigere painge pari nani, hapana pandaizozviburitsa ndichibva murugare ndichinozvipinza munhamo. Saka handizivi kuti uyu muporofita uyu mukoma akangondiita mind control here, because physically hapana chandakazobata chekuti murume wangu anorakidza kuti iye akaromba. Izvo zvandainge ndichingosuspekta ndizvozvo zvekuti mumba munoita kunge mune munhu anenge achifamba kana iye murume wangu asipo. But kubva zvandakazotanga kusangana nemuporofita uya pabonde ndo paakazotanga kundiudza kuti zvose zvandainge ndichisangana nazvo mumba zvinoreva kuti murume wangu akaromba. Ende iye ainge ava kutsimbirira nyaya yekuti ndinofanira kuti ndinge ndichisiyana nemurume wangu, but izvozvo zvakaita sekunge zvainge zvichindiremera. Muporofita uyu iye akabva azobva munharaunda umo mandainge ndakasangana naye. Handizivi kuti akazoenda kupi. Inini nemuporofita iyeye tatova nemakore akati one day tisina kana kumbotaurirana, but panhau yekuti takaita tose mwana, nhau iyoyo kunyange zvake akazobva munharaunda ainge achitozviziva kuti mwana iyeye takamuita tose. But pandisingazivi ndepekuti ko uyu murume wangu anozviziva here kuti mwana uyu haasi mwana wake, ndakamupiwa nemuporofita uyo. Ende zvose izvi ndakazviita iye murume asingazvizivi. But kana ndikatarisa matritiro acho aanoita mwana wangu, hapana kana anything chinorakidza kuti anofungidzira kuti mwana uyu haasi wake. But dambudziko ndiroro mukoma, mwana wangu uyu musikana akura ende ari kuda kutoroorwa. Takatouya tikatoziviswa kuti mwana ari kuda kuti ange achiuya kuzoroorwa, but dambudziko ndiroro, handichazivi kuti pfuma yake yodyiwa nababa vasiri vake here. Ende ndiri kutya kuti zvinhu izvi kana ndikagara ndazviita, maybe mune ramangwana kana zvikazobuda pachena ndinenge ndanyadzisa mwana. Please ndibatsireiwo. Kana kuri kunzi pane pamunenge musina kunzwisisa, aiwa munokwanisa kundifonera zvenyu mukoma muchindibvunza. Please ndauyawo kuti munge muchindiudzawo mazano anokwanisa kundibatsira. Kana kuine vachandituka, aiwa ngavandituke. Ende ndinogamuchira upenzi hwangu, nekuti zvinhu zvacho zvakaitika zvainge zviine mishonga neminamato mukati. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Pandainge ndichitaura navo pako vakabva vati pane zvimwe zvinomboitika kwandiri zvandisinganzwisisi. Pane imwe nyaya yandinoda kuti ndinge ndichirangarira.
nemazvo nyaya iyi yakaitika pakati pangu nemurume wangu, asi pandinozama kuti ndinge ndichigara pasi kuti ndirangarire kuti musi uya chii chakaitika pakati pangu nemurume wangu, ndinobva ndangoona rima kufesi kwangu. Please, kana kuinewo anokwanisa kundibatsira kusolvawo matambudziko awa andataura, ngaakubatei mukomanashi, ndatenda. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.